Ushaphuza. Aya. Ayina kasikanamela silo se. Hawa kasikanamela hawa. I'll never. Guys, mukakwira were chiri chira debate yangu guys, ndikadooma nedzungu musoro. I can't. Ai chibodoshi. Izvo. Kadodora munhu dafa nedzungu. Tungoshekiwa kudai. Awa. Beautiful weather nemapisira kuri kuita chamwari vanhu vadonyunguduka kunoku. Muna icho. Hano zvivi ndijuli handibati handiti apa bva mune ichocho haizvo handibati nditi aiwa ina handibati zvangu aya nedzungu rakura ndogara nichiwariya ndingasaomera imomo kwai ndochida taderera asi uri mutukei kai iseda hatingambokwirizve aiwa kani icho torova yuti icho chakurova imwe saiti icho pamela uda unokwira chinhu ichi aiwa kani varuseri vachiburuka imomo. Is it nice? Eh? Is it nice? It's not nice. It's scary. It's not ya. Imagine Sharon chikastika vanhu ari kudenga magetsi ongoti koi ari kudenga kwa obva adzima ari kumusoro kudenga magetsi anogara nekusingaperi ikoko kumusoro. Aiwa vakauya ikoko izvo aiwa ina handibati guys, handibati. izvo aiwa kana ina handibati guys, handiti tonderai. Hello, zviri sei?
ha zvakaoma regai aburuke amwe ndo vanenge vachikwira izvi zviri nani zvepasi izvi saka chimwe ndechipiko chaangakwira chimwe nechipi chingakwiriwa guys unorutsa ichi handingambokwiri ichi izvi haungambokwiri unorutsa ichi izvi haungambokwiri unorutsa ichi chimwe ndechipiko chaangakwira ipapa padai mitimboona mumwe yacho zviripi which one are you going those small things ine hangambokwiri izvi guys kana zviti kana komuchichichi kwechinde cheichi unozotipa sikuta yacho toposta no ai ushapa kwechichiko ichi kwechinde cheichi chichi naimi uda kukwira chibokeli ichi izvi zvongobhuruka munenge zvino zvauvi kudla autora tiketi take the ticket take the ticket aiwa itse chiri crazy chandingakwira icho ndakakwira icho chizotona kuno kuRustenburg guys hai ndingatorutsa nedzungu rangu randogara ndichiwariyana guys nefu katoda kuzotamba magemu zvingadove nani izvi ndo zvananhanawo izvi ndezvananhana ichi ndingakwira ichi guys vanokwira tenderai vanhu vakura asina ndingakwiri ndingada kutokwira ichi guys ichi ndingakwira ichi ndingakwira ichi ndingakwira ichi guys ndichidhiraivha hangu ndigere umwe hai ichi ndingakwira ichi achindokwira ichi asa chinodiwa vanhu vakure vanenge mokwana vana chete this Debra ichi ndechevana ichi ndingatokwirawo imomo kulina paki kwedu kwakudhara kwega guys kwaive nechindege machiziva jeti yaive kulina paki kuZimbabwe maiziva jeti so yataikwira so yekuti waibata waichinja giya so chokwira kuenda mudenga maiziva jeti namanotiseva tinozati jeti padapo kuZimbabwe kwaive nejeti maiziva jeti maiziva kwaive nejeti yataichinja magiya tokwira chienda mudenga so chinhingikiricho chechi nechimwe chitreni so chaiti chitreni chaitomisa mwoyo nezvimuzerere so zvaikwirwa nevanhu vakuru vachitonga hamene vanhu vachiita zvokukiyana makumbo pachimuzerere ipapapo tengera vana zviputi pamazera madiki ava ndokuvatisisa kutogara vabata ma-AK47 zviputi izvi ndokudzisa vana kubata ma-AK47 otozomabata ave mareal AK47 mazimba kaa aritengesa apa moroi muri right komanje munongotarisa vamwe mumhorosi vamwe sei muri mushoni kuvhaira here asikana
tipo makadi vane muno mhoresa vamwe makadi vangu muri kuita basa wari muchitengesa zvakanaka kudai. Big wheel riripo iro big wheel. Zataru nishina ndenge mtswana. Serious? Kwaniko kungonyepedzera. Aiwa muri kuita mataimira mari. Munofamba navo nelina pakati mangoya mukabhadhara wapo. Munofamba navo here kati mangoya mukabhadhara kuti mutengese. Mangobhadhara. Mofamba navo. Saka ndezvavo izvi. Ndezvani? Varidzi velina pake. Ndezvamai avo. Asi vanofamba nelina pake. Vachitengesa zvinhu zvavo. Wo contract. Vari kuita mari yavo. Saka imi munokushanda navo. Munovashandira. That's good. Zviri nani. Muzimba. Muzimba. Zvakanaka chose. Zvakanaka chose. Vamwe masimba rutsvaga mari guys, vari kutsvaga mari papa masimba. Vari kutsvaga mari ende vari kutoibika kamari. Kwachaindawo naye vachindawo. Saka munovateipi papa? Kuseri kune pai matende. Wanokusirai matende. Alright. Kogeza. Motogeza yuko. Mukati mumo. Alright. Kelly chatokwire. Kelly go. Kelly go. Uyo murume mukuru wakwira icho. Go. Huh? The others are there already. Hanzi vanovataipo pano vanofamba vachinda nazvo zvinhu. MaZimbabwe vanotengesa zvinhu zvavo. Kune matende. Now go Kelly, go. Basi vatagochiwe ediwediwe. Haya. Saka riri kufamba here business asikana. Ko makatanga rini? Chavhura rini kwechi? Izvo. Chete 3 weeks. Asi zviri kufamba zvo. Hapana. Panza hapana mari. Imreni wabhadhara mari. Kuti mufambe naye. Pamwedzi? Anofamba mwedzi wega wega. Saka muchiva. Hello. Ka? Akatsara randa manaka. Hey, 10,000 rand muchipa muIndia. Kwa makabudire mukati umu.
Under 2.5 pamwiki. Iye wachari kuita mare. Opana pabhadhari paspace. Iyo yenyu saka inenge iri 3.5. Hey, manje muibudisa here asikana ibaba. Asi zvaimboita hazvo kudhara. Ipi 5,000 yange chero dei yangati 5,000 zvaibuda. 10,000 asingatiregera vamwe wedu wakasiya saka unekusina kwekushanda unombotiregara. Wakasiya vamwe mamuri vangani? 6 mukasara moga? kasara 3 1 2 3. Oh, uyu ari kutengesa uko. Nomwe atraside the ticket sale. My problem utesa zvakafanana kamanje. Ndo panonetsa ivava dei mamuchisa zvakasiyana. Mukasotengesa trailer chaapa wana chaabhuya vachida kutenga. Pamwe mansendi wachatenga. Muri kubva rini pano? Muchindepi? Asati atsvaga. Hey, 10,000 yakawandisa vedu wei. Saka muchingofamba nei kudai manje kumba murume nevana? Pano wari kutengesawo Samuel. Kana varume kana vaita mari yavo dodla ikokoko odonakigwa ikweyo. Hambokubatsiri otonakigwa ari ikoko. But mufa kutaura naye kuti mucheme mose mutaure 5,000. Naiye ane rafu ndiane moche black uyu. Komukaenda mese kawani maindi ane utsinye. Because apa ndakatasa ilosi chaiyo makawande mamuri munhu 1 zvaiita stock yacho yangozara dema muri 1 zvaiita mai madhiwa kuita 3 mutengesa zvinhu zvakafanana. Ndo zvanoita 4,000 inobude pamatoi ipapa. But ve ice cream varongopinda sina vachitengesa kapa. Saka imi munofa hungo kana mukasiyana naye munongo panongoendawo mungosvika motengesawo zvinhu zvenyu. Anotakura kundisa kumana wote vanhu vachitakura kundisa chikandire kudzebeke. Kunze kwenzvimbo. Kove ice cream adi kuvarasa. Maindi ane utsinye. Vanhu vatema kama indi. Vane utsinye. Vane utsinye. Manje moita sei yakaka. Ukaenda muchaka chononoitei naimi. Andimboshanda neuyu kunodi kuti sometimes kana iri weekend oenda kunogarira nezvimwe uku mukatumu. Abvumi kopa gate. Asi mutauni chaimu vanotengesa. Vanotenga vana. Vanotenga. 10,000 yakawanda sikana. Yakawanda 10,000. Pakutengesa matoi 10,000 guys. Saka zvinhu kana mazvirongedza kudai marongedza macard box esaya munozvisa pai? Kana mapedza kurongedza macard box esaya munomaisa pai? Womongosiya apa mozongorongedza musokuenda. Morongedza musokuenda. Saka toi iyoyi futi iyoyi mukuita mari. Koma slime iwaya. Ndezvakaoma ndadokuira itsisi shu.
zvakaoma yapakaipa iye ndiya kuita mari kapanapa because iye asi kubhadhara rent arongobhadhara magetsi chete magetsi ari tora pai akazodii akazobhadhara zvinhu zvangu ndizvozvo ane hutsinyi yakawandisa 10,000 yakawandisa you can do something nayo 10,000 yakawandisa kuti mukabatanidza mari yenyu kana inoita 200,000 mosiya motanga something but ime manje mofanira kutoti mushande staff iperei kana kuti zvamakuita matakura mazvipira motakura staff yenyu yese ishi muenda nekumba mutengesa paflea market staff yenyu zvinotengwa memakuenda zvokumba munotengesa kuflea market zvinhu izvi handifungi kuti kumaflea market vanhu vanenge vane mastaff akafana nenyu kutengesa maslime nemafuti nechichichi nemamaski munotengesa wese womudzosera inopera wodzokera unotenga saka muri ngoshandira stock chikafa nokupai munozvitengera saka 10,000 muchitenga chikafu every day ane hutsinye ane hutsinye samotobika yenyu motofamba nemagasi stofu sure because hamungatengiteka way every day mozvene kabeji ko mungagodi handi mukutira kuseva pane zvamukaita munotongoita zviripo zvakaoma woti matemba woti machansi chinja zvakaoma senge December takuenda kuZimbabwe matoyo anofamba kubvisi zviri nani wakadai vachitenga vachidai zviri nani atenga 3 zviri nani Kelly, what do you want here to support you? You want a slime? That's a slime. How much is that? Uday, which one do you want? That one? Tora yo. Tangotengera wokusupport head. Otherwise vakura vachatengesa masiraima, vachatambisa masiraima. Tangoita wokuti support. Saka unofuridza nei? How do you use it? Oh, that thing I once saw it when you put it on a tracksuit, school tracksuit. Is it the one? It's not. Chaenda kona tracksuit yakatoka sikatonotenga imwe nyuwani. Azadzi zamunoti chakanamira patosvikaramba kufa kwa hii slime iyoyi. Amoti ndiyo here. Is it this one? Is the other one? Is it not? It doesn't work the same. Okay. Hey, regaiti mbotenderera vasikana zvakaoma. Aiwa zvinoita Mwari wakuitira zvakanaka. All right. Zvikaoma ndo neutsinye asikana. Hey, which one do you want to go now? Wait. The boat. Oh, ticket rakwe. Zvakaoma ndimai ave ndiye neutsinye ndamboenda padze naye. Put up as a moon, mubvunza name in that. How much is it to sell?
Titana mzati no utsinye. Uyo muIndia wacho akagara mutende uyu. Zvakaoma. Kutorinda business rake. Zvakaoma sikana. Which one? Which one? Go there. Even staff yakanaka mufunge but 10,000 yawandisa sikana. Staff ana yakanaka zvekuti mufunge. But 10,000 ndiyo yandashora ini yawandisa. Vanoshandira kati unongobudisa 10,000 ndiyo yodzosera kwairi. Haunga save unoseva sei? Kanimbomira pamvuri pana. Kari kupisa guys. Muona mapisira kuti kunokuta kunge chanunguduka chawe. Kanitomira pane mvura apa. MuIndia uyo akafita tondirova asi ndogaya ndimboenda apa. No. Okay, I'll come back, ne? You must stay and wait for me. I'm going to come in India. Adelaide, and this zito varini kwa mswa tu, kwa tuva mswa tu. Kurasenbeg mo look. Parasenbeg mo. Mrungu ya India. Danya soto muona ini. Naita zvakadaro. Imagine twatengese pa open space papa. Vema ice cream vanongotengesa mahara wani. Nezvifambira kuside kwariko. Muvheneka chete. Ndomuvheneka chete. Hai kana ndimiwo. Zvakaoma. Kaisa pana kumira mushe. Ukundinzwa. Pane pasina kumira mushe uyo nakutaridzai. Zvakaoma. Zvakaoma mamona ka. Zvakaoma muIndia wechidiki yeyi. Anoutsinye. Atimbotaurawo nebaba vatimbohwawa. Zvakaoma. Hey, where are How are you? Yeah, by business. It's slow. Month and years. What's the thing? Maybe month and was the thing, auntie years. Shakaoma. Musula. Crown you, Imari. Putting over now, she crown. Was up with 10,000 card. So I'm supporting the moon. You think when I got you to guys? She's your guys. You didn't want to go to what is. And a spang remote is again. You didn't want to go to one address. As you money, you check it. You want to be my gamer. Hey, she's Get up. Saselo bete kai. Utaselo bete ini. Zote. Ha nakivata kuilika ni. Zaitri. Hes ijo. Ilika ha. Haka tunagina kina cash. Harwan. Nakarka kai beta selos. It's easy to level to high. It is there. We level mara mauri wa yeta ikasike ne. Singapo tauchiro vere icho chino guys. Okay. Sora yana mwana. Hii life ni sora yana. Watabona orkestika. Kiwata kulika luck yake. I'm testing my luck. 200. Francis one given. No, give 25 francs. Can I move in at 200? Okay. 25 francs. 3 balls. Hurry ball. Hurry, let's go, guys. Let's go. All the best, all the best.
This thing. Ready? Wait, what is difficult? Wait, what? Okay. All the best. Welcome around here. Yeah. Oh, almost. Wow. Bring back my 200. It's okay. Hey. All of them. All of them. You guys are cheating. Oh. All of them. All of them. It never happened. Just aim for the one on the middle. Oh. On the How much? Nothing. Kevin. That's the rule. Keep all the things. It never happened. Bring again for the last time. It should never happen. All the things. Yes. How? For 3 pounds. How? All the things, guys. How? It's a roll. You better lick Mara. Junior, My sister, what is inside those things? They like the 3 bottom ones. What is inside? Because it's like there's something. Why did? Kunali something in heavy. This car we kabila. Kunali inika mokat. Haribon. Kimu. Mara yano famous. You're not supposed to put in something inside. You're not supposed to hit the thing. Okay. Try. Let's see. My sister, watch me. Watch me. Woman, let's see like M. Watch me. What? Fauji watch lady fa. Dololo 3-0. I quit it. Okay. Address the video. Hi. How aim out the level unless in the layer. Maya, nakadi bisa ne. Kaka bisa. Mara isn't so Isn't so at least you must give me 100 rand. I can keep it till half. Keep it till half almost. Ow. Kembo try. Idikili ki up. Kafelen. Skotari kama ka. Chef Isa. Wallahi. Win. Sira tubuna ba. Fa. Isa gumu. Amna kama. Ta ke wo ciwo kin laga yaga irki ciwo. Wait. Mama ne half 100. Half at least name nakhe half phela. Hawa. Tadliwa. Lijiwe. Kuphela tshele difa. Akuna sesisong kakho. Sis guys. Ndadliwa 50 rand yangu apa guys. Hai, sho ndarova zvibhora zvose izvo. Kungosara 1 zvepazasi munhu oramba ndipowo kana ndikikiri. Kana 50 kana 100 rand pa 200 ndinopa 200 rand. Chakaiswa mavhutsu adonhe mukati umu. Which one again do you want to go? The tickets are finished. You buy another ticket, miss. Where do you want to go? Or it's enough you go to you come back tomorrow again. When you coming from Cheshire, I'm tired, Kelly. You still want to go? You still want to do it? Hey, by the way, you know where I bought the tickets? Go and buy tickets. Go and buy tickets. That of Vapan got a Luamari also she's tempting to judge. She's tempting. 25 rand, you know, 200 rand. Upon said that you don't know, we are kicking judge.
guys, ndatonetsana pekugara nopawane pipo pano 9 koma ndomirawo pano tanoitaini vana ava unenge uchingotenderedziwa mai mwana zvinhu zvevana bodi unenge uchingotenderedziwa ndaneta ini ndaneta ini kwemane mwanawo turipi utyo rikaiti kupinde zvakaoma akutla ivatisawo machi ekugara asikana muramba tangomira kudai mwanga chinzanitengesa uyu muri dziko iri andimbonoona ari kutengesa kuti musimberi. You bought tickets? I already bought one. Why you want? It's only this one and Oh, you want this one only? Thank you for bringing my change. Kwiramo. Shako. Ndege dzepasi. Hello. Yebo. Chiri right, muri sei? Muri sei? I don't know Murisei. You don't know Murisei? What language do you speak with? Chewa, Malawi. Oh, you are Malawi. Achimwane? Uri bwino? Libino guys. Oh. Yeah. Ndarama yabatika hapa. Pangono. Ziyafamba. Pangono. Ziyahamba. So budu wako Malawi? Huh? That one? No. Kenya. Oh, Kenya. Okay. Now, support now. I supported mwenege. Ndareka huko. Kama ukumene kondiku makosi yangu. Dan sasivi tu huko paribino paribo. Ndareka huko. Next time ndobwera apa. Yeah. Ndobwera apa, ndoreka apa. Basi ndi George. Pang'ono nizofika. Pangono. Nizofika. Hey, zvakaoma. Tozvimirira hangu pano pana chimwene pane mvuri. Asazviona ida kuti ndi vana vane dzunguka zvakaoma. Ava mazimba mongotoona mazimba mongomaona nti avawo ukambiya neyana. Imi kudedzera kwamunoita kundocha kususa nehome affairs. Madedzera munoita home affairs kana ero yosvika pana pari munotoenda. Munotoenda. Kutoipindai muinde muchidedzera kudaro. Kuti bata mwana iwe. Bata mwana iwe. Uye bodo. Pandemedu muno. Ndemenyu muno. Sure. Aiwa. Amufundisirwi nesizwi risina nyanga. Zvokupenga tingasenzera. Iri kuuya dhudhula next year mutande zvekupenga. Kupi? Kuno dhudhulawo nezi. Muchivadhudhula kupi muchivaisepi? Mune muchivaisepi? Zvizape. Vari kupinda nemuzvikoro next year. Mumeke shodana vanenge vane masadi pemisa. Oh.
vatotanga nekumakliniki vanenge vagarira pamagedhi nepaya havachadi. Ko vana hobho makambovaita muchiti muchagara muno nekusingaperi? Vana hobho ivava vangani? Kuma vava varipi? Ndee muno saka mungoita zvokumusha waenda kwamakabva. Saka ime makabvunzira vana kuno kuti vana vacho vachasara vagara muno. Hazviiti. Chikoro ndokwamunovabatirwa. Asi maizvara gore uinde festival ka? Kune umwe. Okay. Mogarepi? Vakasiyana? Vakasiyana. Mogarepi? Kui? Ko Sunrise. Awa dzungu. Anza dzungu. Ati ndo wada kukwira imo. Ngavakwire. Mutipo tu mumawakwira. But muna vana vacho vese vakatensa. Vese vakaona hivi. Vakatensa chine dzungu ichi. Onai vana vakatensa, onai guys. Vana vakatensa mukati umu. Aiwa ngachimisa chinhu chake ichi, vana vatensa mukati umu. Ngamise vana vanorutsa. Ngatiponda mbonzana nemuIndia uyu. Anenge munhu mutema onai mukadzi. Ngatiponzana navanhu, nasende itara navanhu. Ngamise vana vaburuki. Onai mbonzana nemuIndia uyu. Mukadzi. Dzungu ona yanga kudai. Sorry nana, sorry. Ati ndiongo chida kukwira. Sorry. Ya, akuchema dzungu rabata. Chedzungu ndachiona. Shakaoma. Chako ichi. Zungu ne? You want to fall? You want to fall down? Are you okay? Mokotwa yesi mazimba tisine namo mirai mone munari pano. Mokotwa yeti tisine namo mirai ndikutaridze munari pano. Yaiti mumirira adzoki. Yaiti mumirira uye. Yaiti mumirira uye. Kafu. Gazoke unoende kuti takamirira pano. Hateni. Wanatani? Akitsi kana wakupa urutsene lena musi. Kwata tsena lena. Kaimona. Wari munyanya. Ush. Ukakuka chani wena. Chani. Wait. Ukuka bana wena. This one also want to go. She's afraid. Auntie, the tickets are there. Tickets are there again. Oh, okay.
You want this condition? Yes. This one. This one going in. Shami. Kira. Shami kanan na nga banyan. Wakan. Utana like. Kana kunjukana vava kunzvimbo yavo yeDurban kwachioneregwa vachiramba bhadhira masimba vachiramba vachita kunge vane yese ndivo vane yese iyana vachibata umwe wedu kake home. Huh? What? Huh? You want something else again? Guys, katorowa nemutoriro zvake katorowa zvake nedombo ungamudii kafe gaipinda isu gaitsinda sikana mina ndimbonotsvaga guest yangu yane zuro magetsi akahwendaka ndimbonotsvaga guest yangu yazuro kuti iri free here kana iri free ndimanye kumba tinoita hedu life nditsvage guest yangu guys kana magetsi aine magetsi tinda ani magetsi achinda na6 tetapedza kana magetsi achinda na6 kana magetsi achinda na6 tetapedza na magetsi achinda na6 regai tinde guys tambotanda tobatana tembe gani mbotsvaga guest yangu anti